Ndotombozviseka zvishuwa kuti zvikazvo zvandinomboita soko tichimhanya navo mastreet kumhanya kuita unonzi kumberereka navo mastreet mhanya kufacebook wakapfeka rumazidhoiri wakapfeka the whole world ichikuona chiti munhu uyo wamwandombofuta dzakakwana kuti mwana wanhu uyu mwana wasabhuku here kushata ndakashata zvagupa chiso ini handirambe ndinozviona ndega ndega todzidya mari dzepafacebook toita dzekuzabadura iwo chikuti he hana kukwana hana kuita vakavana guys inini mari yefacebook ndava kuizvinda kuita yekurakasha ndasingambofunguri kuti ndichazoitawo mari yepafacebook kuti mari ichandibvuma kuti muchikonedzera he wakashata unozishatirisha unai rinondibhowa rakaz nemomendi yaroto rinondibhowa watondipinzira mari icho dokta matigimu mwana wasabhuku vamuita se apana apana zvamunovona unongotuka ugotuka ugotaura zvaunotaura mari ichida ichipinda kuna dokta matigi kavanhu vane mwana wasabhuku ichi chana chepabhuhera apa paseri pegombe ipo pakati paseri pegombe ipo payaku kumadikwindi uko ndoko